zvino tinotanga nekuuya pamberi penyu Baba, kuzviita vatadzi kwete vatsvene. Tinotanga nekureurura kuti tigochenurwa, nekuti shoko renyu rinotaura kuti tinofanira kugara tichireurura kutadza kwose kwataswera tichiita, ruchiva dzimwe nguva tavenga godo upombwe. Tiregererewo Jehovha, chitungamirirei semoni inoi, kwete kuda kwangu asi kuda kwenyu Baba. Munoshamisa kugara nekugara, muri mutsvene kubvira nekubvira, makatendeka Baba. Taungana panguva ino. In this platform, someone will be delivered through this music. Someone will be delivered through this worshiping. Someone will be delivered through this sermon. Jehovah munoshamisa. Semoni ndinoipira kuwana venyu chibva kumuri. Kusava kutaura kwangu asi kutaura kwedenga. Kutaura kwemweya, kutaura kwemweya mutsvene. Thank you Jesus. Munoshamisa. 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 Munoshamisa Jesu. Munoshamisa Jesu. Munoshamisa Jesu. Mandi babatiza. Mandi babatiza. Nomweya wenyu. Nosiwa. Munoshamisa. Someone be delivered through this music. Breaking the yoke of bondage through this music. Munoshamisa Jesu. Munoshamisa Jesu. Mandi babatiza. Nomweya mutsvene. Hanzi vakabhabhatidzwa nemweya mutsvene, vakatanga kurira nendimi. Hallelujah. Ndira kuti tiimbe pamwe chete. Let the bondage be breaking right now. Whatever is bonding your life, whatever is bonding your situation, should be breaking right now, because you are now baptized by the Holy Spirit. Let's go. Shamisa. Hallelujah. Hey, go. Munoshamisa Jesu. Munoshamisa Jesu. Munoshamisa Jesu. Mandi babatiza. Nomweya mutsvene. Nomweya mutsvene. Nomweya mutsvene. Toda kupinda panguva yekunyengetera. Toda kupinda panguva yekunyengetera. Toda kupinda panguva yekunyengetera. Thank you Jesus. Nekuti munoshamisa Baba. Worshiping is powerful. Toda kupinda panguva yekunyengetera. Angatinamate. Pray. Pray wherever you are. Pray wherever you are. Pray wherever you are. Pray wherever you are. Break the yoke of bondage in your family, in your life. Basa rako risiri kufamba zvakanaka. Ndinorinamatira panguva ino. Bata basiri kukuitira zvakanaka. Kana uri musoro uri kurwadza panguva ino tinounamatira. Nemuzita raJesu. Nemuzita raJesu. Nemuzita raJesu. Munoshamisa Jehovha. Komborere imwe munhu muzvara nhasi. Poresa imwe munhu muzvara nhasi. Promote imwe munhu mangwana makuseni.
Pindai mumba meuyo asina chekudya. Pindai mumba meuyo asina chekubata mangwana. Mumupe chikafu. Zvino tinonamata nemuzita raJesu. Tinonamata nemuzita raJesu. Muzita raBaba naMwana naMweya naMweya Mutsvene. Haleluya. Panguva ino ndoda kutora mukana unoyu ndikupei shoko ranhasi. Shoko ranhasi ndichariverenga. Shoko rakatinakira tose. Andichaverenga kubva pamavhesi anotevera. Vhesi yekutanga Luka 12 vhesi ya 31 tinoiziva vazhinji vedu inoti, asi zviri nani mutsvake ushe hwaMwari, naizvozvo zvimwe zvose zvichakuteverai. Rega timbodzikisa volume tipinde mukuparidzira, atipinde mukudzidzisana. Haleluya. Mwari vakanaka. Mwari ngavakomborere kuverengwa kweshoko ravo muzuva ranhasi. Haleluya. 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 Right. Zvino vhesi ino zvayareva kuti tsvakai ushe hwedenga, zvimwe zvose zvichakuteverai. Haleluya. Zvino Baba kumusoro kudenga, ndinokumbira kuti kutaura kuchauya panguva dzino kubve kwamuri Baba. Zvino Jehovha anoti kana muchinge matsvaga ushe hwokudenga, zvimwe zvose zvapanyika zvichakuteverai. Zvichakuteverai. Kutambura kwenyu kunopera kana muchinge maenda kuna Jehovha. Asi hama dzadikwani, ndinoda kuti tidzidzisane panguva ino zvandadzidziswa naJehovha muzuva ranhasi. Ndezvekuti kana uchinge wapinda mugwara rekuti wakufamba nenzira dzaJehovha, hazvireve kuti uchingopinda uchawana zvose zvawanga uchitsvaka muupenyu hwako. Kwete. Mwari is not a magician. ZvaMwari zvinofamba neorder. Kana uchinge wafamba negwara rakanaka watsvaka ushe hwekudenga, wakufamba neHoly Spirit. Basa raHoly Spirit is to connect you, not to work for you, not to bring food on the table for you, but it's to connect you. Inzwaka terera mutendi. Kana uchinge wafamba negwara raJehovha, tichaona kuti zvese zvichakutevera. Inzwa zvichaitika. Kana uri munhu ari kutengesa madomasi, the Holy Spirit will connect you to customers. The Holy Spirit will connect you and increase your sales. Ndakafara ndichiverenga bhuku raMateo richitaura kuti Jesu akatobarwa akatanga ari rusvava, ndokuzokura, ndokuzopinda ministry achiparidzira shoko raBaba wake kumusoro kudenga. Ndakafara singati ndakatoziva kuti Jesu akatomutanga ari karusvava. Ko iniwo shoti kati ndei. Zvino unotanga uchitengesa madomasi wayo. The Holy Spirit connecting you nekuti uramba ufamba munzira dzaJehovha. Ugokudza business, ugotanga kutengesa waisoka shed. Ugokudza business, ugoisa kakebhini. Ugokudza business, ugovakawo musika mukuru. Ugokudza business upedzera yava shop. Because the Holy Spirit is connecting you to the customers. Not kuti unomuka wakagara nekuti ndikufamba nenzira dzaJehovha, ndakatsvaga ushe hwekudenga, saka ndomuka ndakagara. Azvishandisa izvozvo hama yangu. Handidi kukurebesa semoni ino nichikupedzerai data renyu. Asi ndoda kuti mubate dzidziso dzandiri kukupai muzuva ranhasi. Ndati kana watsvaga ushe hwekudenga kubva muvhesi rataverenga, chichashanda apa Holy Spirit to connect you in your doors. Saka chakudiwa apa creativity yako munhu kuti ndiro madomasi here ndichakonectwa through makastomers angu, ndichikwidza masales angu ndichienda ndichikura. Kana kuti ndiro kutengesa mota ndichakonectwa masales angu ndichikwira. Saka it's all about how creativity you are. Wazarukirwa sei? Zvawazarukirwa nazvo izvozvo, Mweya Mutsvene ako uchikukonecta zvichifamba zviri smooth. Kana wazarukirwa nekuti uda kumuka wakagara, Mweya Mutsvene achakukonectawo wogara wogoti gocho. You will work and the Holy Spirit will connect you. Saka ndo kufamba kunoita zvinhu izvi. Vana vaMwari tingadzokere sei kuna Jehovha? Tingatsvage sei ushe hwedenga wacho? Ndo vhesi ingada kuti tiverenge pano. 2 Makoronike 7:14. Ndobva kuti kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu, vakazvininipisa, vakanyengetera nokutsvaga chiso changu,
nokudenga nzira dzavo dzakaipa, ipapo ndichanzwa kudenga kuchema kwavo. Hanzi ndichanzwa nokudenga kuchema kwavo, ndichavaregerera zvivi zvavo. Ndicharopofadza nyika yavo. NdiMwari ari kutaura uyu kuti kana vanhu vangu vakadana nezita rangu, vakasiya zvakaipa, vakatsvaga chiso changu, vakazvininipisa. Saka nditava panguva yekuti takuda kudzokera kuna Jehovha. Panoshanda kuzvininipisa. Ngatizininipise hama adikani. Tidzokere kuna Jehovha tigotsvaga ushe hwekudenga wataura kunani? Kuna rukato rufu kuya. Kuti tsvaka ushe hwekudenga zvichazotera. Ndokudzokera kwatinoita kuna Jehovha uku. Tadzokera kuna Jehovha, zvinhu zvose zviya zvochititevera. Takuteverwa nemari, takukonectwa neHoly Spirit kune mari. Kana uri musika uchakonectwa nemakastomers ane mari, masales ariko achikwira, uchatanga uchiti de nana de uchikura pakutenda. Shortcut ndeiko? Jesu mwanakomana waMwari akatotanga ari rusvara, akazokura, akapinda mukuparidzira shoko rababa wake evhangeri. Koisi shortcut yatinoda ndei vanhu vaMwari? Anonzwa ngaanzwe, akomborerwa ngaakomborerwe. Aiwa, tinomutenda Jehovha nekuti unoshamisa. Tinokutenda hama adikani, muitiro zvakanaka naJehovha. Tinonamatira mabhizimusi enyu panguva ino kuti akudzwe, tisingateere shortcut. Tinonamatira mabhizimusi enyu kuti akudzwe nerubatiro rwemaoko enyu. Rukomborero naJehovha muzita Baba naMwanakomana naMweya Mutsvene. Mwari ngaakomborere kutaura nekuparidzwa nekuverengwa kweshoko rake nekuimbira. Ngatirambe tichiziva kuti worshiping brings us closer to God and it moves mountains. In Jesus' mighty name. Zita rangu ndinonzi Craig, weivhangeri remadumirirwa.